chipere ngatitarisa tatova maperere ngatiswedere mumba tinozongosvika tichiti kwatabva kure maita wandavhurato maita wandavhurato kwatabva kure maita wandavhurato maita wandavhurato tinavhura kwatabva kure maita wandavhurato maita wandavhurato kwatabva kure maita wandavhurato maita wandavhurato inenge buleki market mabhebi aripo mabuleki wakanda buleki wakanda zvinonzi yotachisi yomufu somise yotachisi yomunhu wabata tele wako munhu amenova nekumba kune munhu chinenge chisama muvumendi kumba tonopiwa panishimendi pitikoti gavhumendi kumba tichangoti kwatabva kure maita wandavhura Anyway, Ali, so take a transport you one way. No. Speakers on fire, couldn't get into the buyer. Speakers on fire, singers on the buyer. Rakakura kunge ningi. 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 Oh no. You know that thing. The speakers on fire, the speakers over fire. When a bag of soda can get change Yamagaya. Set the ceasefire, when a ship fire. When a bus goes on the key, fire. People can move in the Saga, who ya can't be cheap in the so we the put the set in the demon, not the cheap in the Jibody Bauga, Bamba, that's it, Tamba, or Minu Babu Jamba, a menu.